So I'm sure by now kuti vamwe venyu vakaona this video, kana kuti vazhinji venyu vakaona kana kuti vaona this video, but nevertheless we want to dissect this video panapa tichireacta kwariri, tichiita zvidzidzo zvatinoita, totora zvatinotora zvatisingadi kana zvisina basa tozvirasa. Yes, I'm talking about baba ava vekutrenda nekubika sadza pakati peguta reHarare. Vakazobudikira vaina Bruno achitaura saspokesperson wavo kuti baba ava havasi kuda zvekupostiwa paFacebook, varida kuvabatsira ngavangouya chimhukutira nekuseri kweketeni vongova rubatsiro zvopera zvakadaro. But anyway, ini ndine zvandiri kufunga kuti we need to talk about this panyaya iyoyi. Saka ngatitange kuona video redu, ndichazenge ndichimbomira pana nepapo tichionesana mapoints kando kuti uri pa YouTube tiri kuita nhaurirano, tiri kupanana miono ipapa zvinenge zvichitofamba zvakanaka. Uye YouTube mapolisi ayo anoti haikona kungoplaya video revanhu usingawedzere value. Saka kutaura kwandinoita ndichi-interjecta kuwedzera value. I hope you are going to like zvandinenge ndichiita. I think data rako unenge wachishandisa nemusoro because unenge wanzwawo kuti vamwe vanhu kunze uku vari kufungei maererano nenyaya dzakadai dzinenge dzichiitika munyika. Regai titange kuplaya video, tichazenge tichireacta here and there. Maskwera sei guys, ndauya nababa munzi baba nje Chikwava. Ndauya nababa Chikwava. Baba Chikwava ndo vaibika mutauni here nemareasons avaibikira mutauni ndo vanomaziva, ingave ndo business ravaiita rekubikira mutauni. Zvino zvakazoita kuti baba ava vazotorwa mavhidhiyo. So ndaona paFacebook kuti vanhu vepafacebook vakutotsvaga content nababa ava, vakutotora mapicture. Right, ngatimbomirei papa. Bruno ataura akati hanzi ndaona inini kuti vanhu vepafacebook vakutotsvaga content nababa. Saka tichazowonesana kumberi uku kuti ndi baba vari kutaura kana kuti ndi Bruno ari kutaura. Baba vamwe vakutodii, vamwe vakutoti baba huyai mudii, baba huyai mudii, baba tinoda kukubatsirai, tinoda kudii. But ndatozonoti inini baba vanhu vari kukuitirai rudo paFacebook, zvinhu zvakanaka zvipi izvozvo. Asi baba vati zvoni ini handizivi zveFacebook ende handidi zvepaFacebook, handidi zvekupostwa. Vanhu vada kundibatsira ngavandifonere kana kuti vanonditsvaga kumba kwangu uru ndinouya pavanenge vari zviri off camera. Hapana chakaipa kana varivo baba vari kutaura vachidaro. Enderere mberi tinzwe. Baba one of mwana wababa ndo vakandifonera vakati zvoni mukoma Bruno ndimuri paFacebook tokumbira kuti mutisvitsire kumhuri yeZimbabwe kuti nhamo tinayo yedu asi musaposti baba wedu paFacebook zvisina zvatisiri kubvumirana nazvo. Ndizvo baba? Baba vari kuti havadi kupostwa. Kana iwe munhu, kana paine munhu ada kubatsira baba ungada kuvapa 100 kana 10,000 kana 200 kana 500, batsirai baba zviri off camera. Kune vamwe vanhu hapana chakaipa mukoma Bruno muchiri kutaura zvakanaka, but one thing chandiri concerned nacho ndechekuti so far baba vakanyarara. I think platform yepaBruno iyi vanga vaifana kunoishandisa kana kupiwa kuti ivo vataure vega, handiti vachishandisa platform yaBruno. But now Bruno has become the spokesperson wamdala wetu. Content zvakafanana nepicture ranezuro rakatrenda riya rina anonzi adopted son adopted anonzi adopted son, adopted or adopted son. Hanzi baba vari kutorwa dzoni akangonditora picture, akangonditi baba tokumbira kutorwa picture. Hanzi handina mvura ndasikatozivi kuti achandiposta. I'm being surprised kuti ari kundiposta. Musade kutsvaga mari nevanhu vamunenge maona vari pasocial media vanenge vachitawo zvinhu zvekutsvaga raramo kana kuda kutora advantage yababa nekuti havazivi zvepaFacebook. Kana tichida kubata How did you know kuti baba vari kutsvagiswa mari nevanhu uye kuti baba vaimbenge vari science teacher havazivi chinhu chinonzi Facebook, havasati vamboenda paFacebook mulife mavo? Saka zvakatoma. Saka science dzacho vaizvifambisa sei kusainzi ko? Vanhu ngatibatsire zvinhu zviri off camera. Ndozoti kuno vanhu vakawanda vachabvunza kuti ko Bruno iwewe uri kutoitawo content wani. Inini baba ndavakumbira ende ndakakumbirwa nemwana wababa
kuti ndisvitse nyaya iyi kwamuri kuti musashandise baba muchitora mapicture muchida kuita content muchida kuwana mari imimi monetization yekufacebook kana maiwana monetization yacho zvekuti kufacebook kune monetization izvo zvako Bruno dzatopfungwa dzako idzo atoo mashoko ako zvekuti kumonetization baba kana vasingazivi zvefacebook uchimidza vatomboziva zvekuti kune monetization kana kuti vanhu vanokwanisa kuita mari nemapicture avo apa pakuratidza kuti iwewe ndiwe watotsvaga baba kana kuti ndiwe une chekuita nekuuya kwababa paplatform pavo kuti utaure zvauri kuita izvi baba vakangonyarara havasi kutaura wai usiri kuvapa mukana wekutaura vega futi murimi saka vanhu pafacebook baba musashandiswe musaitiswe ndoadvice ndoda kupai zvazobuda manje anomamunzwa Bruno ataura ega kuti saka vanhu vepafacebook baba musashandiswe musaitiswe which means ndiye ari behind all this Bruno. Ini pana panchakupai $200 asi mukaona umwe munhu ada kukubatsirai futi rambai kutorwa mapicture because handimuona kombotaura kuti vanhu vabatsirwe behind the camera. You were supposed to set the example. Iwewe wakapana kutanga kubatsira baba vaka behind the camera. We're not supposed to know kuti wawapa $200. This is a joke. Zimbabwe is a joke for sure. Vanotora mapicture nechi vanotora mapicture voisa kufacebook kwavo ndivo vanowana chi mari vanhu ivo wetenga vari kukubatsirai. So the advice yandoda kuisa ndeyekuti you need to reject offers anouya with the disrespectful. People should respect you as you are our elder. Ndizvo tofanira kukuremekedzai. Ndakatonzwa kuti muri mudzidzisi wesainzi munoita zvakanaka but kushaya haisi mhosva, kushaya haisi passport yekuti tikudisrespectei. Saka pane mavideos nemaphotos anobuda kumarali uku vanhu vachitorwa, vanhu vachizopostwa zvizobuda panews zvibuda kunhu kwakasiyana. Can you say it's disrespect? Alright, mungati in the situation yababa is disrespect because vaibika pakati peguta. Ivo ndo vakatanga kutotadza kutorespecta guta. He is the first person to commit a crime. Guta ndere vanhu vese kai, remember vanhu vepa Facebook, vepa YouTube, vepa chi guta revanhu vepa Facebook ravakatadza kurespecta. Ivo baba vakatanga kubikira pakati peguta zvisiri pamutemo. Saka ivo vakuda kuti mutemo uchiteedzwa nekuti ivo ndo vapanyama. Nekuti ivo ndo vapanyanga ndo vakuda kuchirespectwa manje baba. I can't believe this. This is a joke. Taking someone a picture with asiri kuziva kuti asiri kuzota chazopostwa, that is disrespectful. Saka vanhu vese vada kukubatsirai baba vanokubatsirai zvinhu zviri off camera. Ndozoti kuna vakanda vachatuka vachiti koiwe Bruno watora kamera chete baba vatondibvumidza kuti ndokumbira kuti unditorere mavidhiyo aya rive last video because zvandiri kupostwa handisi kuzviziva ende handisi kuda zvekupostwa. Hanzi nababa ndiregei ndine nhamo yangu kana muchida varegeka vatauriwo baba vega. And you can hear the tone ya Bruno. The tone alone is telling us a lot. Kuti Bruno ndiye akutoisa mashoko mukana wababa, and Bruno ane hidden agenda yake. Ano vanhu vake vakananga paFacebook. Bata tone yacho unzwe. Posta kuti muwane mimi mari kana kudondipa mari zvepa Facebook muchida kuzondiposta hanzi ngatisavapei mari tivasive nenhamo yavo. Baba vada rubatsiro asi vada rubatsiro rusinei neFacebook. Ndizvo chitika baba. Mune zvimwe zvamuda kuti taura. Nyaya iyi ndeyekuti hamusida kupostwa paFacebook. And it's not nice. Picture ramakatorwa nezuro riya. You didn't know the intention. Yeah, I didn't. Maizotira postwa paFacebook. Ano. Hamuna kutonzwa zvekuti zvese zvaakutaura izvo hamundi ari kuzviwana Bruno. Hakuna kwatingamboti ari kuzviwana, anga ainazvo, anga akatozvirongera, anga achingoda vanhu vekuzvitaurira chete. Baba ndo vangadai vari kutaura zvinhu zvese izvi vega. Tobva tanzwa zvinhu zvavari kutaura. So far ndiBruno ari kutaura. Handiziva kuti ndiye spokesperson wababa ava here kana kuti what's going on here. Ano. Makangonzi tokumbira kutora picture. Kungotora picture. It's very very bad. I didn't like that. Vari baba wako vari kudzwa ro, how do you feel? Let's learn to respect our elders. Let's learn to love and respect our elders. Not kuti baba. My elders edu tinoma respect, ana baba wedu no respect, ana baba wangu atino respect. But now you need to understand this Bruno kuti
we are living in the age, in the digital era. Information inofamba very fast and spread like wildfire. You cannot stop information. And in this case, baba vanga vasina audacity yezvinhu because now vatowana thousands because of that Facebook, because of that social media. There was nothing good javaita in town baba. Vaitotyora mutemo kana taakuenda chaizvo kumanga law system yedu yemuZimbabwe on how to operate a restaurant or a takeaway food outlet. Baba vakatotyora mutemo. Saka handiziva kuti pavaityora mutemo vachibikira vanhu pavaibikira ipapa vachisvibisa guta vachinyadzisa guta vaimboti kudii nazvo. Nhasi vane audacity yekuramba kupostwa. I'm not saying kuti we must tikuvaforsa kuposta, but zvinhu zvekuti you cannot stop it guys. Vanhu vanotorwa kumarali, vari kumabhora, vanobuda paZBC News, munhu achitofamba achienda uku. Vanenge vakumbira vanhu vese vava kuti toda kupostai. Vanenge vakumbira here vanhu vese vanenge vakumbirwa. Kubva tichatosungisa kaZBC, tichasungisa vanhu vese vanhu makamerameni ekuti unobuda uri behind you. Tichatosungisa vanhu vese kumabichi kwese kunotorwa vanhu mafotos chichibudikira tiri kuku. If you are in the public space, ukatoita zvinhu zvaunenge watema munhu zvatoo zvepublic. Asi iwo kana ari mafotos akatorwa kumba kwako, mumba mako, in your privacy, ozopostwa, ndo panenge pabreakwa mutemo ipapa. I don't know kana ndiri wrong. Baba vakaita zvinhu zvavo papublic, saka vachatosafa maconsequences iwayo. Ndekuti ndo vakatanga kumisbehave papublic. Kutsvaga malikes paFacebook. Vanhu vari kutsvaga malikes paFacebook nezita renyu. Mukuzoti zvekutsvaga malikes anototsvagwa zvemalikes. Ndatozoudzwa nemwana wenyu akandifonera akati ndokumbura kuti muudze mhuri yeZimbabwe kuti hatisi kuda kuti baba wedu vapostwe. Why did you post someone without Facebook ine mapolicies? Vanoziva here ivo mukoma Bruno kuti kuna anonzi mapolicy, kuna inonzi fair usage policy. Zvinhu zvinenge zvaoneka papublic domain zvinongoshandiswa papublic domain. Mafotos apo vaya ari kutrenda haasi mubedroom mavo ba. Ipapa panofanira kubatwa nevanhu ipapa. His authority. You are posting someone without consulting him. I will post this. Why? Ndine urombo baba. My apologies on behalf of everyone. Toziva kuti pamwe mine nhamo kana mune chi, but it's not nice for us as Zimbabweans to take someone pictures and doing content without letting that someone know kuti ndiwe content paFacebook. Makarara muchitrenda paFacebook nezuro wese maitrenda chinzi baba vekubika sadza mutown akakutorai video yako kuti todowo mari. It's not right. Anyway, thank you so much baba wangu. Rambai kupostwa paFacebook zvamusingazivi. Sungisai vanhu. Thank you. Azisungisai vanhu. Hati mazvoona kuti ndibhurudwa. Ane nyaya dzake dziri kutomushungurudzawo muupenyu hwake. Sungisai vanhu kudii? Bruno ndiye angatori spokesperson, ndiye angaitaurira baba, ndiye ane vanhu aina magiraji navo. Yeah. Maybe nekuda kuti adopted son anowirirana namadam boss. Madam boss avawirirana namaititi. Saka pane invisible war iri kuitika ipapa. Pane friction iripo yakawanda. So guys, thank you so much for watching this video. I hope we have learned one or two things. Sometimes they misuse authority. Ndosaka muchizoona kuti kuna vamwe vanhu vanozotyora mutemo vachishandisa kuti tiri kwakati, tiri ana nhingi, do you know me? I can make you disappear or ndinokunyudza. Ndo vanhu vakafanana naBruno ava vakanga vaiswa muma-institutions ane power. They can misuse the power for their own agendas and their own benefits. Guys, I hope you enjoyed the video. If you enjoyed the video, please hazvinomboipa kungoti subscribe or like a video. Thank you so much. More videos will be coming, and I would like to say and take this moment to say it's been a long while on Siripo Panopa YouTube, and I'm back, and I promise we are going to enjoy YouTube together. Thank you so much.